Mai Mazowe vatumira vanhu kumudzimai uya wekuuya palive yasisimeli achitaura kuti akatorerwa mari nasisimeki pamwe namai orosi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Asi pamwe pacho unotombofunga kuti maybe vanhu vemucape town vari kutora advantage yemudzimai uyu. Vasend a message kuna sisiketi vakati iwo the friend sent a message akati mai vaya vakandituma kwamuri hanzi nezuro vakatumirwa vanhu vaida kuvauraya. Vakauya vari 8 vakazongotorerwa mafoni ese ari 2 vakasvika 2 times vachivatsvaka 3rd time ndopa vakavaona zvikanzi ndiwe munhu watiri kutsvaga vakangotorerwa pfuti vakanongedzerwa nepfuti vachinzi vhura do upinde mumba saka vari kuti handisi kuziva munhu ari kuda kundiuraya ndiyani mai vaya vekutorerwa mari namiki namai Mazowe so ndiwo vanyora tsamba iyi. Vachiti veduwe ndibatsireiwo nekuti handichazivi kuti chichiri kuitika asika nyaya iyi yakafollowewa nevanhu vakawanda maybe vanhu vemucape town vatotanga kubva vateka advantage of this issue saka pari zvino hapasati pazivikanwa kuti ndimai Mazowe here kana kuti vanhu matsotsi saka kuri kunzi narusa maze tiri kuda kuti tibatsirane namai ava vave sefu. Pari zvino tinongoramba taangodzvanya pakuti ndimai Mazowe. Leave your comments down below muchitaura kuti muri kufungei. Do you think ndimai Mazowe kana kuti matsaga?